Vamwe voti isacrifice, anzi pane banga kwarakabva. Vamwe voti vekumusha vaivatanga. Hama one, batroi, license yakatorwa faster faster iyo, marimwe zuro uno uyu. Pane nyaya inosiririsa zvikuru yakaitika musi wesvondo manheru. Muimbi wechidiki uyo anoimba saja Prayzah anonzi batroi wekuimba kambo kanonakidza zvikuru kanonzi shungu dzemoyo wangu vakaita tsaona musi wesvondo manheru vari muAqua iyo yavainge vachangobva kupiwa nase Wicknell. So vanotaura vanoti batroi ava havaisafanirwa kutyaira motokari iyi manheru usiku sezvo vakange vasati vave neexperiensi yekutyaira manheru. Vainge vachangobva kutora chitamba chavo. So nyaya yekuda mafaro iyi nebhawa, onai manje batroi maakudzokera futi kunokwira makombi nemushikashika. Batroi zvinonzi vakaita tsaona iyi around 10 p.m. usiku vachibva kwaMashwede. I hope pa driver's license apo hapana kuitwa chekuseri nekuti haa izvi zvakaitika faster faster vachingoda kuti va drive Aqua yavo. Hanzi chitsva chiri murutsoka. Kune vaya vari kuti the villagers are working overtime or Wicknell akachekeresa. Imika, these accidents, they do happen. Chero ine experience, munu unongofa, munu akagofa wani, nekudzipwa neraisi. Anyway, get well soon, Batroi. Murombo haro vechinenguo. I wish you well, makati koshera.